kuSouth Africa kunozikamwa kuti aiwa ndo kune maZimbabweans mazhinji. Toona kuti Advocate Nelson Chamisa vanouya vachiindoziya vachinzi Nelson Chamisa ndiye mutungamiri anofanira kuwina maelections emuna 2028 anozivikanwa akamirirwa nemunhu wese. Sanapera mashoko atinoona kuti vakomana South Africa Radio Broadcasting Cooperation ZBC yekunyika yeSouth Africa ino ichiti aiwa tava bo Nelson Chamisa ngachipinda zvake. Sanapera mashoko anobuda ashamisa vanhu kuti vasubscribe like on the bell icon. Tipinda panapa payendo SABC vanoburitsa aiwa vanoposta video ramuri kuona kuti mutungamiri wenyika ndiye akagara pachiya uyo Zviru Tonekwa ari murima mutungamiri wenyika yeZimbabwe vonyora vachiti Zimbabwe Parliament yiti by power cut. Panapa vanoya anyora achiti you need to win in 2028 it's Nelson Chamisa. These guys are worse than Mugabe. Tuna kuti panapa ari kutsanangura uchiti aiwa Nelson Chamisa ngachipinda zvake tava bo noda kuti Mugabe aitombowa nani vaiti vane new dispensation but kuna kuti akuna zvinhu zvakadai. Vakomana Zimu aya vanouya vachikomenda panhau iyi vachiti since the problem is not all about winning but about taking over power, what do you promise you do to stop South Africa government from interfering in the election outcome as they've been doing in previous elections? Vakomana veZimu aya vachiti aiwa kuwina Nelson Chamisa akawina kubva kudhara but nyaya iripo ndeyekuteka over power ndo nhau yatofanira kuadresa pana kuti seSouth Africa muchiita sei kuti aiwa Nelson Chamisa ateke over power. Mashoko atinoona kuti kuSouth Africa vakutoneta aiwa takutoona kuti vakutoboekana nethis ruling party yeZANU-PF kaona vamwe vokuboekana nayo what more vari kutongwa nayo. Mbotidze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Wapinda kume section yedu, subscribe or like, watch it on the bell icon.